We are very happy that the stadium is almost complete and we have started playing in the stadium. We hope they will keep on maintaining it, and as soon as the FIB comes, we are going to be successful. The city fathers have done a lot, and the contractor has also done a lot. We are very happy about it that football is back in Mutare. Donald Maninde ndo starangu ndino manager ma players. I'm a personal manager of my players akati one day in Premier and Division 1. So it's a good thing mamiri raita chimiro cha Sakubva Stadium zvarirutsiro vanofarira nhabvu weloka bhora rakukwanisa kutambira Sakubva Stadium. Zvatiri kuona izvi muSakubva Stadium ground rataridza kuti rane positive development than zvazviri kumashure. So zvanani pakuti vanhu vachatravel as far as Chireds and Harare and so forth. Vanhu vanonga vakuona bhora vari local since ground ranaka kudai. Hatizozivi vanoongorora nezvemagrounds kuti vachauya vachipawo anza yekuti chii, but pakuona kwatiri kuzviita ground rakuratidza kuti ranaka.